Muri Zimbabwe. So a couple of hours ago ndakuudza inini about a vision rakaonekwa navazhombe n'anga hombe. At this stage I think mazimbabweans mazhinji anoziva about zuva raMnangagwa, muti chichi right. Muri Zimbabwe iri irealm rezvechivanhu rezvemweya. So vanozvibhilivha vanobhilivha, vasingabhilivhi havabhilivhi. So inzwai munzwe muri Zimbabwe. Inini I was tempted right now kuti you know what, regai ndivabvunze about kuti musi wa31 vari kuona uchifamba sei. Muri Zimbabwe, it's good news, it's bad news, it's bad news, it's good news, right? So let me get to the good news first and then tozopesana nebad news. So vazhombe vatikuudza kuti what he has seen muvision remusi wa31 ndechekudai so ndechekuti pane two mapossibilities, and mapossibilities aya achadependa on the faith yevana vezimbabwe, nekuti vazhombe vari kuti vakatarisa from that angle vari kuona mhemberero. Ndikati inini muri kuona mhemberero, hamusi kuona here kana kuti kuteuka kweropa and then maybe kuzoitika mhemberero or anything. But vazhombe actually vatiudza kuti hapana kuteuka kweropa kuripo. Vari kuona vana vezimbabwe vakazara mastreets, vari kuona pane vachagagwa pasi navo vonegotiatwa navo and then vobva vabvuma and kwova kupera kwazvo. Vakati ivo vaona even machinda enyika ino, machinda enyika ino, varwi venyika ino, takutaura zvemauto, takutaura zvemapurisa, anditi vaona vakabatana nevana vezimbabwe, vaona kubatana ikoko kwalida kupeace and a peaceful ending, zvichireva kuti vachagagwa pasinavo vagotaugwa zvavanotaugwa navo vachifanira kuita zvavari kufanira kuita vachaita peacefully. So muri Zimbabwe ndo pandazobva ndabvunza ndikati chitipai vazhombe the bad side. What is the bad side? Vazhombe ndo pavaenda mberi vachiti sekutanga kwandaita ndichikuudza pekutanga kuti ipo vana vezimbabwe nekutenda kwavo vakabatana. Also vana vezimbabwe vakasava nokutenda vakasabatana vaona pasina zvaitika zvakare, zvichireva kuti kwava pane vapinda mumigwagwa vachiratidzira hapana avarova, hapana aita sei, asi nekuti havana kuva vanga vasina kuwanda, chero mapurisa anga asina nidhi yekuvarova. Saka nyaya yose according to vazhombe muri Zimbabwe iri kudependa on uwandu hwedu. Asi zvevazhombe vabva vaenda kumberi vachiti kana vachida kuudza nyika yeZimbabwe zvavaona zvisina kunzi zvine masaidi maviri, vaona ivo musi wa31 kune mhemberero murugare munyika yedu, right. Muri Zimbabwe ndakuda kuchiti inini Super Nexus wenyu wechidhaka ndakuda kuti tichipinda in this tichinyatsokupinda tichiongorora, because there is a lot yekuongorora pane zviri kuitika right now muZimbabwe, and also zviri kutaugwa nevezvemweya, zviri kutaugwa nevakuru vemachechi, zviri kutaugwa nemawar veterans, zviri kutaugwa nesungano yevanhu. So handidi kuti mukangamwe chinhu chinonzi sungano yevanhu, chinhu chinonzi ubumbano lomupakati, chinhu chinonzi the People's Coalition, an organization, a movement being led by our leaders, the convener being a Reverend Mutata, and then tinana Tendai Bit, tinana Love Mumaduk,
the people who are standing with the people vaisa upenyu hwavo parisk. Because muri Zimbabwe tofanira kumuka tongwara semazimbabweans, toongorora toona kuti ari ready kuleader ndiani, and then panguva iyoyo yavanenge vachidiwa tovatevera. I mean, apa ndiringodzokera zvandozva kuti every Zimbabwean already knows kuti tiri kutevera sungano yevanhu. And then kune mamwe mapato, mamwe maorganizations ari kubudikira also achitaura about 31. Ndo tiri kutaura same day, tiri kutaura masame grievances atinawo against the government. So because of that, we are together. Kana vasiri kuputsa vari kuvaka nesu. Handiti. So mune Zimbabwe ndiri kuda kuti titaure about zvataurwa navazhombe, because this is important. Hanzi kana ndichida kutaura pafair ndichiudza mazimbabweans directly zvandaona, ndaona kune mhemberero, ende zviya zvironzi kwanzi pane vanhu vacharova vanhu, pane vanhu vachazviita sei, zviri kutaridza kuti hazviko. Ende vari kutaura kuti at the same time vaona machinda enyika inoi, mauto enyika inoi, maprisa enyika inoi, vana vezimbabwe vese vakabatana. Peacefully vese vakabatana. Ende kubatana ikokoko ndokwaleader, in fact, yes, kubatana ikokoko ndokwaleader peace. Ndokuita kuti munyika muve nepeace, because vaya vanga vachizogwisa vana vezimbabwe havachagoni kana kuti vasimudze ruoko kana kuti vaite sei. Handiti vava kugadzikwa pakona, votaurwa navo, kusvika vanzwisisa situation kuti aiwa vakuruwe, mugere kuno kwanzi kana ndaiva ndirini ndigere paya pachigaro chepamusoro ndileonard. Hanzi ndairidza meterwa nechi ndoshedzera vamwe vukwedu kuti uyai kuno kwaita chidovi vakomana. Handiti maybe ndo zvakaitwa nana Mnangagwa, but ingoti 33 umwewo kwavo according iye kana akatitarisa haoni senge mazimbabweans ose ndekwavo, vokwavo maybe ndevesenemu chete, but the concept remains the same. Hapazi pekuti unokwira pachigaro chiya woda kudla woga. Handiti ndepekudaidza munhu wese todla. Kudaidza munhu wese kuri very simple. Hatifaniri kudzidzisai senge muri matuma grade 1 vanhu veZANU-PF varipa. In fact, vanhu veZANU-PF, ndikati vanhu veZANU-PF, I'm offending innocent people here. It's just the leadership. It's just Mnangagwa. You know, it's not even the whole leadership. We know a lot. ZANU-PF has got a bad history, but still, as of right now, it's just one guy and the beneficiaries, those who are getting financially, who are benefiting financially, and ndo vanenge vachikanganisa zvinhu zvese. Every other ZANU-PF member, of course, they understand kuti panongodawo democracy. Zvati tichingoita izvi zvakashata izvo zviri kwanzi wava leader forever, zviri kubva nekupi? Because takatokwira maranks tikasvika panapa, toda kuti mutobvawo tikwirewo futi more maranks muZANU-PF yacho iyoyo. So mune Zimbabwe, this is what is happening. This is what is trending muZimbabwe panapa neni Super Nexus. So stay tuned, because more fire, True Kanda, more fire.